vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa tichingoti maswera sei. Tadzoka zvekare neimwe episode pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Zvakangoma hazvo veduwe. Saka masikati pane rimwe voice note iro randatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndatumidzirwa voice note iri ndokubva ndati rekezai ndinge ndichingoposta voice note iri. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu, asi kana mava kuposta nyaya yangu, please do not post my voice note, asi itai zvekungo nareta zvenyu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai. So ndingangoti ndakatanga kuita zvechibhishu apo pandainge ndichiri kuchikoro, even pandainge ndichiri kuprimary school, ndainge ndava kutotanga kutodanana nevakomana vakawandisisa. Zvino ndakazoti ndava kusecondary school ndo pandakabva ndazotanga kudanana. Ndakatanga ndichadanana nevanhu avo vaipota vachindi offer transport iyo yandaishandisa pandainge ndichienda kuchikoro. Kudzamara ndazograduata manje ndava kunyatsokuita zvechibhishu. Zvandaiita ndezvekuti sezvo ndainge ndichigara nasisi vangu muHarare, ndaiti paya sisi kana vandipa mari yekombi, inini ndaibva ndazoshandisa mari iyoyo, not kuti ndinge ndichienda kuchikoro, but ndaibva ndaenda zvangu ndobva ndazonoswera mutown. Ndaifarira zvikuru sei kuti ndinge ndichinoswera kuya kunoswima kunonzi Les Brown. Ndaiti kana ndaswera ikoko, then later on ndipo pandinobva ndazodzoka zvangu kumba. With time mukoma ndakabva ndazotanga kuzowirirana neumwe musikana. So musikana uyu ainge ari muKaradi, aigara kuAcadia. Ndiye akabva azondidzidzisa manje kuti ndinge ndichizoita bhishu, but bhishu rinototengesa muviri waro. Saka ndaiwanzo kuti pandinenge ndaenda kumba kwavo kuAcadia kuya ndaibva ndazotokechwa zvekare nemamwe madhara, but madhara awa ainge ari echiKaradi. Ndo vandakatanga kukechwa navo ivavo. Kudzamara ndazotanga kuwirirana zvekare nevamwe vasikana, avo vasikana vainge vachiita zvekukechesa kumaAvenues. Mukoma, zvose izvi zvinhu zvandiri kutaura, it might seem as if it is a thing that happened over a lifetime, but izvi zvakangoitika kubva ndiri form 2 kuzosvika ndichisvika form 3. Then ndakati ndava muform 3 mukoma, ndo pandakabva ndazoita mistake, ndikatanga kudanana nevamwe sugar daddy ava. Ndakati ndatanga kudanana navo, ivo vakabva vazondivimbisa zvinhu zvihombe zvekuti neniwo mukoma, nekusakadzwa kwose kwandainge ndaitwa nevanhurume, ndakabva ndabhilivha zvekuti sugar daddy ava vainge vachindida. So the relationship iyo yavainge vainayo nemudzimai wavo ndeyekuti mudzimai wacho ainge agere kuUK, ende zvekuno kumusha ainge asingazvidi. Saka sugar daddy ava vakabva vatanga kundiudza ivo vachiti vainge vachida kuti vange vachizoramba mudzimai wavo uya wekuUK, then vobva vazoroora inini. Saka kwandiri I thought kuti ndainge ndatopinda machena, because dhara iroro rainge riine mari dzaro. Zvekare mukadzi wacho munhu wekuti ainge asingazezi kuritumidzira mari, ende mukadzi wacho aishandisa mari zvikuru sei murelationship, but dhara iri rainge richitoda zvebonde. Saka ndokusaka rakabva razondisarudza inini. Ndakagara kwenguva refu mukoma nashi, ndichigara ndakagara kwenguva refu mukomanashi ndichingogara kumba kwedhara iroro. Ndainge ndava kutoita kunge mukadzi waro. Vanhu vekumba ndo pavakabva vazozviziva kuti ndo zvandainge ndichiita. Ndainge ndakatoregedza kuenda kuchikoro a very long time ago, and in fact kuchikoro muchembero vangu pavakazoenda kuchikoro vachida kuenda kunokonfema kuti ndainge ndichiri kuuya here kuchikoro, because at that time ndakatombogara nguva refu vanhu vasingatombozivi kuti ndainge ndiripi. Then mama vakazoti vaenda kuchikoro ndo pavakabva vazoudzwa naticha kuti inini ndainge ndakazogumisidzira kuuya kuchikoro kudhara. In fact chikoro chainge chakatokanzura zita rangu mubhuku, because vainge vava kufungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndakatransferwa. Mama nadadhi vakabva vazotanga kunditsvaka, asi kunyange zvavo vainge vachinditsvaka zvavo, but vainge vasingazivi kuti ndainge ndiripi. Vakatonoisa police case yekuti a missing person, but ndainge
ndiri mupenyu ndigere zvangu nedhara rangu. Mukoma ndakazoita zvekudzingwa pamba paya zvechibhubhubhu nedhara riya mushure mekunge raudzwa nemukadzi wacho kuti iye ainge atori paairport. So this was more like a surprise, but akazotadza kuzoita surprise yacho zvakanaka because akazoita machallenges paairport awo akazokonzeresa kuti iro dhara ringe richizoenda kunomupika up paairport, zvekuti if everything had gone okay paairport ipapo ndingadai ndakasvikirwa namadha ivavo ndiri mumba mavo ndichitozviita mukadzi wedhara riya iro randainge ndichidanana naro. Saka dhara riya rakabva razongonditora rikabva ranondisiya kumba kwemukarati uyo ainge akandidzidzisa zvechibhishu. Ndichinosvika kumba kwavo ndakabva ndaona kuti vanhu vaigara vakawanda pamba pavo, even though painge paine marooms ainge akawanda, but vaigara vachitosvika kuma20. They were like macousins nemacousins, vana anti, vana sekuru, vose vainge vachingogara panzvimbo 1. Ndaiti paya patinenge tabuda usiku, iye neni nemacousin sisters ake tichienda kunoita zvechibhishu izvozvo zvokunotengesa miviri yedu. Pakuzonodzoka mangwana kamari kaya kaunenge uinako munobva mazvonzi munofanira kuti munge muchizobatanidza, then kana mabatanidza mari iyaya pobva pazotengwa chikafu chebreakfast each and every day. Mukomanashi pamba apa paidyiwa chikafu chekuti wega waipa kutenda, because vainge vachizoita masalad. So their meals, they were those meals whereby zvose kuti munge muchi prepare anything, you have to buy all the items on a daily basis. Saka their lifestyle was just too expensive for me. Ndokubva ndaona kuti zvainge zviri nani zvazvo kuti inini ndinge ndichiita plan. Ndokubva ndazobva paya ndakatombosvika pakuita sekunge ndainge ndava street kid. Ndopa ndakabva ndazosangana nabanguru. Banguru vainge vachitoendawo kwavainge vachienda, saka vakabva vazongondiona ndainge ndakangogara papavement. Ndokubva vamisa motikari yavo. Banguru vakati vandiona vamisa motikari yavo kudaro, ndokubva vazondipika up apa ndainge ndichinyara, but banguru vakabva vati no, musanyara mainini. Ndokubva tazodzokera kumba kwasisi. This was like almost a year vanhu vasingazivi kuti ndainge ndiripi. Takazoti tadzokera kumba kwasisi, sisi vakambopopota, ndokubva vazofonera muchembere vakauya vakatanga kuchema vachiti ko wainge uripi. Vainge vachitofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndakafa, but ndainge ndisitomborina kana kutombofa, ndainge ndiri mupenyu. Ivo zvangu vabereki vangu handina kuzovaudza kuti pandainge ndiri missing ipapo pavaifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndakafa, ndainge ndichiita zvechibhishu. Ndakangovanyepera kuti ndainge ndakatizira umwe murume, then murume uyu ainge akandinyepera kuti iye ainge asina mukadzi. Then I found out kuti iye ainge aine mukadzi, ndokubva azondidzinga. Ndokubva ndavanyepera zvekare kuti murume iye nemukadzi wake vainge vakanditora, ndokubva vanondimanikidza kuti ndinge ndichienda kunobvisa pamuviri. Mama vangu vakarwadziwa, vakatomboda kuti tinge tichienda kunosungisa murume iyeye, but dzose idzi mukoma dzainge dzingori nhema. Ndakabva ndati no mama, it is okay, ngatingosiyanai nazvo because kwandiri ndakatohila, I have moved on with my life. So mukoma ndakazoti zvangu ndatanga kugara pamba pasisi. Sisi vakabva vazotaura nabanguru. Banguru vakabva vazoti ndinge ndichizoshanda kugaraji ravo semunhu wekutongoti ndainge nditongori bhishu. Pandakazotanga kushanda kugaraji rabanguru, ndaingodanana nemacustomers avo anenge aunza motikari dzavo. Vazhinji vacho vaibva vatongoona kutongoti ndiri munhu akaita sei, vobva vatondikumbira manumbers avo. Kudzamara mukoma ndazouya kuno kujoni. This was after sisi vangu nabanguru vazouya kuno kujoni, ndokubva vazonditora. Ndakati ndava kuno mukoma ndo pandakabva ndaona kuti varume vanenge vagara vari kuno vanenge vatori panzara nevakadzi avo vanenge vachangobva kuzimu, kunyange zvavo vasingatombozivi kuti kuzimu kwacho uchizosvika kuno kuSouth Africa unenge wambodzikisa dzipi. Ndo pandakabva ndazongosanganawo neuyo akazova murume wangu. Ainge abvawo mukutizwa nemudzimai wake, akatizwa nemudzimai wake. This was after vabva mukutenga motikari yacho. Saka vakati vatenga motikari iyoyo, the story was that
iyo motikari yacho yainge yakaiswa muzita remukadzi, then mukadzi akabva azotengesa motikari iyoyo ndokubva azotiza nemari. Saka pandakasangana naye, he was someone who was desperately looking for love, and ndakabva ndazongomupa rudo urwo rwaainge achida. Since ndainge ndamuhila his broken heart, akabva azoti iwewe handidi kukusiya plus your age, uri chidoko changu, ndokubva azondiroora mukoma. Ndakatoroorwa zvekuti the day ratakasvika kumba vanhu vakashamisika kuti mwana uyu ndiye ari kubvisirwa mari nechibheshu chose icho chaakaita, because mukoma ndakarura. Vanhukadzi vaigara vachingondirova, avo vandinenge ndavatorera varume vavo vaigara vachingoya pamba vobva vandirova. Ivowo amai vakasvikawo pakuneta neni at that time pandainge ndichimborura, vachingoti itai zvamunoda naye, because ndainge ndisingakwanisi kuzvikontrola over vanhurume. Asi still mukoma ndakaroorwa zvangu, ende murume wangu secret iyi haatomboizivi. Zvino mukoma, rimwe dambudziko nawo ravapo nderekuti semunhu wekuti ndakangogara ndiri very used to that thing yekuti munhu unongoita zvechibhishu izvozvo. Nanhasi dambudziko iroro ndichiri naro, dambudziko rekuti kana ndikapfimbwa nemurume handikwanisi kuti no, because murume paanenge achitaura neni ndinobva ndanzwa sekunge rurimi rwangu runenge rwakungorerukira kuti ndinge ndichiti nhamba dzangu ndiidzi. Then paya paanenge achizotaura neni mukoma handikwanisi kuramba. Sometimes murume anokwanisa kutondibvunza kuti ko murume wako aripi, ndikangoti ari kubasa, then munhu akati ndouya here kuzomboinama poto, inini ndinobva ndazofind out ndichitongoudza munhu uyaya kuti uya if you are ready. Ende ndiye ndisingatombojoki mukoma, ndinotongozviita ndisingatombozivi kuti zvinhu izvi zvandiri kuita ndiri kumbozviitirei, and handina kana control over my body. I am very loose mukoma, and kunyange ndiri loose kudaro ndiri munhu wekuti ndakanyarara, ende ndine face iyaya yekuti kana wakanditarisa iri very innocent zvekuti kunyange ndikanzi ndinoita bonde umwe munhu anokwanisa kutondirambira kuti iye yuyu nezvaari kana chinhu chinonzi bonde haatombochizivi. But dzandinotsikisa mukoma ndinongodzitsikisa chinyararire, ende kuti nditi idhimoni ishavi here hameno, because murume wangu haana kana chaanombonyumwa, ende handisati ndambobatwa kuti ndiri kumuitira chibhure. Kunyange pacho paipa pekuti murume anenge abata foni yangu ndisina kudhilita zvimwe zvinhu, ndinozoti paya pandinenge ndazobata foni ndobva ndazotorohwa nehana, ndobva ndatoona kutoti mufoni mangu munenge muine rimwe picture. Sometimes picture iri ndinenge ndatoritorwa nditorikomba kwechikomba. Please assist me muri yeZimbabwe. Inini nditoriwo munhu wekuti ndichitoriwo mudiki zvekuti it is time for me to build up my marriage. Ndinotya kuti kana murume wangu akagara azofind out kuti ndo zvandinomuitira izvi, zvimwe kuda anokwanisa kubva azondisiya, and this is like my only chance yandakapiwa naMwari yekuti ndinge ndichizopinda mumarriage. Saka handidi kuti ndinge ndichizorasikirwa nemukana iwowo. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. So iyo ndo imwe nyaya mukoma Nashi yandingangoti ndo nhoroondo youpenyu hwangu. Chazondiunzawo pano paplatform yenyu mukoma Nashi ndechekuti kana zvaibvira hazvo dai manditsvakirawo n'anga kana muroyi, because inini nyaya idzi dzema-DNA dziri kungogara dzichingondirovesa nehana, handina kana peace at all, because pavana vangu avo vandakazoita nemurume wangu I suspect kuti pane umwe mwana asiri wake, because chakaitika ndechekuti mwedzi iwoyo wacho wandakazobatira pamuviri ndainge ndiine varume avo 5 vandainge ndasangana navo, ende varume vose ava vandakasangana navo ainge angori mahit and run, zvainge zvisiri zvekudanana zviya zvekungoti munhu anongokutsikiridza muchikona then mobva matokaruka mava kutoita bonde, even though vanhu ava ndakaita bonde navo tisina kana kumbogara tashandisa dziviriro. Saka ndinototya kuti ndinge ndichicontacta any of those guys kuti ndinge ndichivazivisa kuti
kuti nhumbu iya mwana uya wandakazvara, I think that you are the father, nekuda kwekuti handitombozivi kuti pakati pavo vari 6 including my husband muridzi wemwana ndeupi. Zvimwe zvacho mukoma zvinonetsa kuti ndinge ndichizviexplaina. Vamwe varume vacho mukoma vainge vangoriwo macontractor avo vainge vakauya munharaunda matainge tichigara. Pa5 wavo vakadaro pane mamwe maSouth Africans aripo, then vamwe vacho ndeve kumusha. Saka maSouth Africans awo mukoma handisisina kana idea yekuti kana ndichida kuvawana ndinokwanisa kuzovatsvaka sei. It is stressing me out a lot, and now ndava kutopindwa nemweya uya wekuti kana ndakatarisa mwana wangu ndinobva ndanzwa ndichimuvenga, because ndicho chava chinhu chekuti kana murume wangu like out of trying to prove himself, kana akazomuka akati ari kuda kuenda kwava mugabe mukoma, ndiko kunenge kuri kuparara kweupenyu hwangu. But inini zvandakangozviudza ndezvekuti kana akangomuka ati ava kuda zvema-DNA, inini mukoma hangu ndinozvisungirira. Zviri nani kuti ndinge ndichingozvisungirira rather than kuti ndinge ndichizonyadziswa pakati peruzhinji. Yet ndainge ndichifungidzira kuti Mwari vakandipawo mukana wekuti ndinge ndichizopinda mumarriage again. Please ndipostereiwo nyaya yangu ndichange ndichizoteverera mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section, pekuti inini ndafunga kuti ndinge ndichizvisungirira. I don't think kuti it is a nice thing mwanasikana. So please ngatizamei kuti titaure naye mucomment section, akwanise kubvisa mweya uyo wekuti kana ndikamanikidzwa kuendeswa kuma-DNA ndinobva ndazvisungirira.
Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Nganzi ndakaudzwa nen'anga kuti ndirikwanisa kukutsvakira mhondi dzinokwanisa kuponda amai vako. Hey, zvakangoma zvo vedu we. Please ngatizamei kutaura navo mukoma vedu ava mucomment section.